chokwadi chatongwa pachena kuti vana kuda kwachita Gwirei they are now rallying for presidency. Vaonekwa vakaunganidza vanhu kuZCC nesu kuda pachena kuti aiwa kuunganidzirwa vanhu kwavaita sezvinenge kuitwa nemutungamiri wenyika. Now he is mobilizing, now akunyasa kukambena kuti vanhu vamuvhotere for presidency. Vanhu vasazomuresista, vanyasa kumuziva kuti ari kuda kumboita nezvei, zvizvi maimpacts anoda kuisa pamalives emacitizens omunyika yeZimbabwe. Saka mashoko anobuda panguva ino tiri kuona kuti aiwa some of the people vari kukodhema this move vachimuti kuda kwashe aiwa this guy aiwa haazi munhu ari pachena, munhu ari corrupt. Subscribe like utombe bell icon. Tinoda paenda majara Jesu mudanyora chiti the likes of kuda kwashe Gwirei who are taking advantage of ED Mnangagwa senility are now grabbing every opportunity to be on the podium to glorify a man who has allowed them to accumulate so much wealth at the expense of the suffering majority. Gwirei's wealth thrives on corruption. Thomas Konotogona majara Jesu iti yes, they can rally vangauya vakaunganidza vanhu and the likes, but panguva ine vari kuita mashoko achiti these guys wealth yavo aiwa iri pacorruption. Hapamborina chinhu chiri legit, hapamborina chinhu chiri transparent chinoraniwa nezvigananda izvi. Panguva ine achitaura mashoko achiti aiwa yes guys tingauya tikavatoloreta tikaatenda magatherings avo, but chokwadi chiripo ndechekuti these guys ndo the true zviganandas vakanga varipo vachishanda behind the scenes zvasingazivikanwi nevanhu. Now zvakubuda pachena, people they must watch, see and learn. Vaone kuti aiwa izvi zvigananda izvi ndo zvaita kuti nyika yeZimbabwe kubva kumashure uko aiwa nyika ihobe. Vacho vari kuda panguva ino hati kuona majara Jesu vari kuya vachi enlightena vanhu kuti vanhu vave neknowledge, vanhu vazive kuti aiwa nezvigananda hapana kwatinosvika. Tudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pena kuma section medu kuti mafungiro enyu. Subscribe like, chat on the bell icon.